So panapa ndikuda vanhu vekuchitungwiza chete. Kana uchiziva kuti hausi wekuchitungwiza, usakomente ende usataure zvausingazivi. Vekunana Notoni, Domboshava, Ruwa, musataure. Panapa tikuda vanhu vekuchitungwiza, ndikuda vanhu vekuchitungwiza. So vanhu vekuchitungwiza ndiudzewo kuti NOP zvinorevei. Because handanetsekana nekuziva kuti NOP zvinorevei, ndikuda kutozivawo. Besides the album ravhotsi rinonzi NOP, ndikuda hangu kuziva kuti NOP zvinorevei. Ndongodzengori NOP. Saka ndokumbirawo kungoudzawo kunzi NOP zvinorevei. Ngatisangane mucomment section guys, mumbondiudzawo kuti zvinorevei. Ndati kana usiri wekuchitungwiza, post inoyi aisi yako. Ndiri kuda vanhu vekuchitungwiza, kuchitauni, vekunotoni, Ruwa, Domboshava, handina kuti vepano. Ndati ndikuda vanhu vekuchitungwiza. Ndiudzewo vanhu vekuchitungwiza kuti NOP zvinorevei. Ndoda kuzivawo zvangu.